pechigaro pamusoro vafundisi vedu vese inabsentia pamusoro ichechi chenesi yaMwari mufanira kuva pano zuva ranhasi. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru kuva pano zuva ranhasi kana musvono rino ratiri kushumira kana kudzidzisa sekutumwa kana kutenderwa chaitwa naMwari. Tinotenda Mwari. Chinamidzawo ari pasaidi pako umuntu waita zvakanaka wauya chaita chinhu chakanaka ari pano wakuona. Tinotenda Mwari. Haleluya. Mwari Mwari wakanaka zvona zviro kwazvo. So tinotenda Mwari. Ndikufanira kuona kuya kusiyavira mai wangu ari pano Phiri. Isitongora vachingoti Phiri. Patinobva ngokachembera sei nongora kuti first name rako. Asi tinofara she's my sister namai wangu. Ndovanhu vakateerera pamutare. Haleluya. So tinofara chaizvo nehama dzandiperekedza vamulekwa Nyamanga Mutiza anoziperekedza naibasa rake. Arikuramba kuita minista muZimbabwe kuti anodaidza kuti aite finance arikuramba president waprofeti wayo urikuna kuramba because maminista acho arikuramba kufanana neveevangelism zvekare pano zvekare netsungo netimu yese. Tinotenda Mwari nhalei ndamazviita. It's always a pleasure kuuya kuzotaura shoko raMwari. Hakuna chinofura shoko raMwari kana kushumirwa kana kupakurwa kweshoko raMwari. So tinotenda Mwari. First day is always a bit tricky. Unonzi kucheka masettings. Haleluya. Saka it's good kuti matangirwa but kuberoko tinongata inonzi beri yakanaka chapa. Anyway, tinotenda Mwari kuti ndine zvandinotenda kuti Mwari waisa pamwoyo pangu kuti ndinge ndichitaura munzvimbo ino. Amen. So Mwari vatire zvakanaka. Ngakutobvere mabhaibheri edu kumabhuku matatu. 3 books tinofamba takadaro. First Samuel chapter 3 verse 1. Now much my I think it was a good tower as you go on. First Samuel chapter 3 verse 1 kusvika 10. First Samuel chapter 3 tinyora verse 1 changoerenga zvangu verse 1 to 10 sezvo ari pamwe chete zvichizomeka sense. Toenda kuna 2 Corinthians chapter 13 verse 14, or the last verse ya 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 13 verse 14 chapter 14 version 1 inongobatidza verse 13 and verse 14 but verse 14 particularly ndotichishare nezvayo. Then tichazoti munozongofana makabata Hebrews chapter 9 verse 4 ndo basically ngati zvandiri kutaura nezvazvo shoko vese Hebrews chapter 9 verse 14. So ndichatangisa kuerenga kuna 1 Samuel chapter 3. 1 Samuel chapter 3 Samuel okutanga chapter 3 verse 1 to 10. Inoti here, now the boy Samuel was ministering to the Lord in the presence of Eli. And the word of the Lord was rare in those days. There was no frequent vision. At that time, Eli, whose eyesight had begun to grow dim, so that he could not see, was lying down in his own place. The lamp of God had not yet gone out, and Samuel was lying down in the temple of the Lord, where the ark of God was. Then the Lord called Samuel, and he said, "Here I am." And he ran to Eli, and he said, "Here I am, for you called me." But he said, "I did not call you. Lie down again." So he went and lay down. Verse 6, and the Lord called again Samuel, and Samuel arose and went to Eli, and he said, "Here I am, for you called me." But he said, "I did not call you, my son. Lie down again." Verse 7, now, very, very important, verse 7 and verse 1. Verse 7 says, now Samuel did not yet know the Lord.
and the word of the Lord had not yet been revealed to him. And the Lord called Samuel again the third time, and he arose and went to Eli and said, Here I am, for you called me. Then Eli perceived that the Lord was calling the boy, or the young boy. Therefore Eli said to Samuel, verse 9, Go lie down, and if he calls you, you shall say to him, Speak, Lord, for your servant hears. So Samuel went and lay down in his own place, and the Lord came and stood, calling as at other times, Samuel, Samuel. And Samuel said, Speak, for your servant hears. And 2 Corinthians chapter 13, verse 14. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. The grace, I think is here, the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you. Then again, Hebrews 9, verse 14. Hebrews 9:14. So Hebrews 9 verse 4. Having the golden altar of incense and the ark of the covenant covered on all sides with gold, in which was a golden urn or golden pot, holding the manna and Aaron's staff that budded and the tablets of the covenant. Malumu sorokudenga wa kongoreli ngopafata inzibirawo kuti ichene uyezvera amen and amen. Tinokutendai Mwari inasha mstara Jesu tinokulemekedzai. We welcome you, Holy Spirit. Tinonamata for the spirit of wisdom and revelation. Vurai meso edu. Tinonamata Mwari tatidzo kitakadaro. Heal the sick in this place, set the captives free. Tinonamata for the free flow of your presence and your power in this place. We thank you, we bless you in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Ndine chanda chakangomukka moyo mangu, so ndakandauda kuchikangana sandakufunga kuti kanimbo chite ndikangosenza chinhu moyo mangu. I've never claimed to be a prophet. Ndikangosenza munhu ndakandauda kuchita. Kuti kusunge tisine tsoka dzedu. Also want to welcome the Facebook Live, is it? Yes, we are live on Facebook, so Sarah and you on Facebook, Magarara. We are live on Facebook, so welcome the Facebook audience. Wherever they are watching, welcome you to Johannesburg North Westgate section where we are meeting. So this whole week they said it will be live on Facebook and it will also be on YouTube, so you can download this message on YouTube supporting Johannesburg North second. Hallelujah. Wonderful. So now there's a scripture I want to read before we move forward. Jeremiah chapter 29. Verse 7, not here, but seek the welfare or the peace of the city where I have sent you to exile, and pray to the Lord on its behalf, for in its welfare you will find also welfare. So it's a simple scripture I will explain. Jeremiah, all the prophets have been prophesying, but then Jeremiah told them, you, as for you, seek the peace of the city. And if you seek the peace of the city, you shall also experience it. Then it says, pray for the peace of that city. Now, we are Zimbabweans. You remember Nyaya, I think we were talking about it earlier on too, or via the line. Things are really not okay in Zimbabwe. You don't need to be a rocket scientist to think, to actually say, things are not okay in Zimbabwe. So, Nehemiah, I was reading Ezra yesterday, and also if you check the book of Nehemiah, it's more or less the same thing. Cry ne bete nyanga the nation where they come from, that was in ruins. Hallelujah. Today they were saying, Israel, but when I think of where I came from, everything is not okay. Hallelujah. And I can very tell you things are not okay. Hallelujah. That we need to pray. You know, we say the first port of call is we pray. Muscle tinagashaya, political, muscle tinagashaya, economic power tinagashaya, can I even dialogue tinagashaya, but the best thing we can do is to pray. So just for a minute, I want us to pray for Zimbabwe. Talk about divine intervention. From political point of view, from Chakati, as a preacher, hakuna time ya kaoma kubaliza Zimbabwe right. Hallelujah. It's the most difficult thing. Hallelujah.
But what we have to do, the best we can do is to pray for the peace of God in Zimbabwe, to divinely intervene. That's the best thing we can pray for. So kashika patinonamata. Baba wedu wenyasha mstari Jose. Tinokutenda ine Zimbabwe. We thank you for the love of nation. Mwari tinokutenda ine Zimbabwe, tinokutenda ine Zimbabwe. Mazvita mwari Zimbabwe, our nation, our beloved nation. Tinonamata muzita Jesu Kristu. Kuraka kwenyika yedu. Divine intervention. Divine intervention. What no man can do, what no system can do, what no person can do, we ask for divine intervention. We decree the peace of God upon Zimbabwe. Oh, Zimbabwe. We need you. Jesus is not going to be for the one who's right, but we need you to divinely intervene in our life in the name of Jesus. Tanamata according to Jeremiah 29, Tanamata according to Timothy chapter 2, Tanamata, we pray for them, we pray for those in authority. Divine intervention. We give you praise, we give you glory, we give you all the honor. Politically, intervene, oh God. Intervene. Muzita la Jesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. No, it gives you peace. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Elimu ekuno kunamata bozi amuna kuvota zve pakatoita ndiko kunamata ipo ticheke tikunamata voti yakaramba but echidini asi kunamata tikadini kuzari pasi to pray for the land. Hallelujah. Yes, isusu kwedu tine Bible study minister ndinorun. We pray for Zimbabwe every time we pray. Tine ma-sessions etinolida we pray. Some two almost a month ago we had what we call my chain prayers at Tainamata. We give for 21 hours every day between 9 and 12. Let's pray. Let's congregate, let's come into agreement and pray for the land. Hallelujah. The best we can do is to pray. Because the times if you are not on the ground, we're not so much but things are not okay. So we have to pray. The best thing we can do is to pray. Hallelujah. So Mariwati Marate Shakanaka. Gorena nataka kuparidza. Officially was 1996, and the first, I would safely say the second message that I remember, it was the second message, from 1 Samuel chapter 3 verse 1. But I just was a verse, and hallelujah. So I was reflecting on it, Jango, this is the same message that happens apart. And I thank God that season, God laid upon my heart to talk about the Holy Spirit. Hallelujah. To minister on the presence of the Holy Spirit. Shumira, tunechekula ni uwepo wa Mungu. Hallelujah. Ndio bani yao Yesu nishataura. Tuwezese nikata tukali ndio bani yao bese mpa. Na bali tikaruelenga zvakanaka. Notice kuti again, yes, pana Hebrews pache papa. Umunzi wenhasi because mukatoti wanhasi netichazona namswe Sunday. Panoenda kuzopesa ndo petonga chibata ipo papa. From chapter 1, from Hebrews chapter 9 from verse 1 to verse 4. Arutsanangura about outer place, the holy place, and the holiest of all, or the holiest place. So arutsanangura about mama kotsangari mujimbo yekusangana, the place of meeting. Yangakataura namari kuna Exodus kuti chizogadzirwa tabernacle. So paarikutaura chapter 4 naandakautsanangura holiest of all ndo manhu zvoexplaina zvimwe zvanga zvirimo pachapter verse 3 akataura the same thing, but pachapter verse 4, so chapter 9 verse 4 anozotakautsanangura kuti mukati makanga muine nzvimbo yanga ine zvinhu zvazvirimo. Chimwe chechinhu changa chirimo makanga muine kapot of gold yanga irimo. So pamene chinhu chainzi ark, munhu esekati ark tesekatiti ark. So muark imomo, sorry nditauro chinji ndo ofanira basi kuakubvunza kuti ndoshandisa inoita ndoioleka
kana iri offering basket Mwari wakubatsire. Hallelujah. Nemhururu dzamaita dziya neiyi hazviendereri. Ngatidzoke kumusha tese. Udzari basa repakuti hope haisi offering basket zvavo. Zvinonyanya kudai because vanhu vakauya tichononyanya kuita too serious. Munondizoina munhu akandiwa ndinokwaita ndotadza kuparidza manjaro. So Bichara ndichiseka ndikachitarisa but makandibatsira. So Bible rine nyaya yekutaura about the ark. Muark imomo ARK makanga muine zvinhu zvitatu zvakazvirimo. Number 1 makanga muine yataurwa panapa makanga muine manna, a piece of the manna I'll explain. Then number 2 makanga muine the rod of Aaron that budded. Number 3 makanga muine the tablets of stone. Ma tablets of stone riri zvedombo rakanyorwa naMwari pachina mitemo kunyorera Moses. And today I can explain that that's not important. But number 2, makanga muine zvekare makanga muine the rod of Aaron that budded. Pakapaita nyaka ingaitika, so muti wakaiswa tsvimba yaro yakaiswa mubox imomo, overnight ikaita green, ikaita leaves, ikaproduce fruits, almonds and things like that. Then number 3 makanga muine manna, which was manna. We say manna is not the name for the bread. Manna is a question. Manna is it was a question akabvunzwa. I'll explain. Bible notanzi wakati wa Moses akati kuna vanhu vabuda muEgypt. Zvikanzi Mwari vachakupa chikokozo naomba mudesert. They were worried about saka tichaita because no, God is going to give you bread. It's going to rain bread upon you. Then pakazouya chingwa pari wakamuka makuseni. Naturally Mwari akapromisa chinhu. Naturally kune munhu wese wese. Munhu wese ane kakufunga kaanoita kuti Mwari vachafamba kana vachaita nemutoo. We then put God in a particular formula or box to confine kuti achafamba so. But unfortunately Mwari manje haadi kurestrictwa. Kuverenga Psalm I think 700 verse 41. Mwari haadi kulimitwa in what he can do. Haalimitwi nesystem, haalimitwi nevanhu. So the Bible then says wakabva vamuka makuseni vakamira pamatents pavo vakashamisika kuona paka mudesert ruwanze rwese rwakazara zvinhu zvewhite. So to them vakashamisika kuti manna. If they ask the person, it's a Hebrew word kuti what is this? Kuti manna kuti what is? Kubvunza kuti chii. So wakamuka. So to them kwatakakuraisiswa mutare kudanga mvura pane panonzi paJohn. John vachanobvira nambomona anoziva hatobvira nambomona but panongozi paJohn patone bus stop patone street not nezita but apangotaura zita restriti munhu zvinotaura John because John aigadzira chibhutsu so anonzi paJohn but hazviroti nepaJohn unobata zvakanaka. So to them, because wakaramba wachiti mana wese kusvika kutopa informal kuti I think ngatingochiti mana chinoda kungodzi chii ngatingodzi sepaku chisina definition kuti chii chitongopera chakadaro. So ndo chimana icho chazochita what is this? So that was what was in the pot, those three things. Now zvinhu zvitatu izvozvo zvirimo box irorero chaita kuti rikoshe ribve kumazuva aMozisi kubva pana Exodus 25 kusvika tisvike pataurika pana Hebrews chapter 9. Box irorero raimirira the presence of God. Munoziva the presence of God. So kuwapo kwebox irorero zvaireva kuti Mwari varipo, but hazvireva kuti box irorero ndiro Mwari. Zvaingoreva kuti box riri kukonfirma kuti kana rauya Mwari vari kutaura kuti ndiripo pamuripo papo panapabata ipa. So box rakanga rakagadzirwa overlaid with God blah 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 zvese, but raingomirira chete kuti Mwari varipi, Mwari varipo. Watinotiwa Emmanuel, God with us. Kana box riripo zvaingoreva kuti Mwari varipi, Mwari varipo. So ndo pane nyaya yese ipo paukamisa ipa unokwamisa zvinhu zvese. Kana box riripo zvinova kuti Mwari varipi, ndosema pese paifamba raiti katorwa rikasama makanza wasvika pacrossa river Jordan hanzi wakati wasvika kanzi torai mapriest watakure box then iwo wachitanga kutsika mvura mazuva aMozisi akanzi stretch your hand so that the Red Sea will be parted. But iri yaMozisi yapera iwewe Joshua ita mapriest watakure the presence of God on
their shoulders. They bow not seeker because they have carried me. I will then make a miracle and make a way where there is no way. So box to them was very valuable. Why is here? We're going to First Samuel chapter 4. Panitika nyaka nyutika one didi over Biscoma Israelites. Over to God to put one is going to put a presence yamari. Why does God Shilo Totora the box was was getting the window wasn't a box that was kind of one. So they needed the box so that they could win the war. So I don't talk about a box. So to them, box like caution. Box are not married, proud to marry, wow, chatika timari, kind of box report, chase it, church. Proud to them, kuna Joshua zikakuza kuti pavanosvika pa Jericho, vanosvika zvikanzi Jericho kubva pakaudzwa maIsraelites. Jericho ina kuvakwa maIsraelites asvika vakavaka more than 30 years ichivakwa masviko aya. Pavakanzwa kuti kune maIsraelites ari kuuya, hanzi takatya tikadedera. Kwakutaka kuvaka jurawo wo rekuti pamusoro pewo pacho paitwa race yekukura. Ndakanzi jurawo majurawo itina kuZimbabwe. Ekuti mota inobhagura ichipinda rakagadzirisa chekuti manga kutori nedzimba mujurawo machemo pamusoro pachikoma resi jurawo iroro ndo riri kunzi mukaronga zvakanaka wanosvika unoti maIsraelites kuti jurawo ravakwa munzira yedu kwetiri kuenda, we can't proceed or go through the jurawo todini. They had no idea what to say. You see, it's more or less like says you have to pay you. But if you want to wabo itatuma victories, maka bosoti wabo na mata pa maro beta ichi ona mata wabo vale wata kubasi vita ona ma ozo shika bonoti ya kubaba ndakataka kuna ma ichanza nambo chone. Ameni maka bosito. Unaweza unipo ndauti kubaba ndakataka kuna ma ichi. Hapana wamboto aida na norondo yo kuna kabita go through this as well. So to them it was a testimony in the making, but it was they didn't know what to do. And the Bible says, "Marano bawati apana dynamite mchaputitsa apana kana mgwara wanchondaba." Imimi takurai ark for 7 days. Motenderera motenderera jura wero. Every day once. Then the 7th day motenderera 7 times. The 7th time motaka kunditenda. Yes. So when they started praising God. Now, it was about kutendera waine ark. Then what I was in the Bible, what ended the same the foundation, that's my jura the walls crumbled. Now the secret is this. What they were simply doing, they were simply exposing the walls to the presence of God, pointing the direction. That's the simplest thing. So those who are going to so why got enter person the God was rendering ineffective the foundations or the foundation was foundation doing determine kusimba building yacho. So much of the things which I don't know kana kuda kuti back to center kana kuda kuura munhu kana kuda kudini kana kuda kuti waringaneta, it's about you expectingopedza nguwa muweb wamwari create an environment kuti mwari wanongo aripo zvimwe zvinotanga kudona zvega without you praying much, without you fasting much. Saka Bible Zechariah chapter 4 verse 16, it's not by might, not by power, but by my spirit. So at times we use might and power. Yet what you needed was to expose the strong men to the presence of God. The presence So the presence of God becomes something of primary. Now, so why victories to them just briefly check my shomato. Israelites to them remember the Chronicles chapter 7. Bible not answer. Panonamata Solomon Pan. Panonamata Katimari, Kumsoro Denga Kuboko, true and dedicated temple. Pachazona matwana anyone muno munamatoa kika upinduru. Kweti nemuti mutembo ba nekuti mune presence yenyu ndone aki. Number 2, anyone kwa acha munamata ari akatarisa ku Jerusalem mune presence. Yama munamatoa kika udini. Now, even today, one of Koshesa,
to the Israelites, we are guaranteed of victory, we are guaranteed of prosperity. Remember 2 Kings chapter 6, 1-13. David bandeka kutonga angasina ark, but anozenda kuti chini by ark yangoza ugoni kuita mangora wachitonga usina ark. It's like kuita leader muchechi usina presence yaMwari. Now then he says that then the Bible says Papa no David anozenda kutora ark, panotaka kutora ark ndopanozi panozoraya Uza and things like that. But to bring presence yaMwari is very important, which is zvetinofana kuita isusu semakristu nhasi, kukoshesa kuwapo kwaMwari. Hakuna chinhu chakashata. Let me give you a good example. Presence yaMwari. Let me again the one 1, 2, 3 the best example. My brother, yes. Mira ineshe kuno. George ndakufunga kumuguru pa Facebook. Namona hapo. Didn't get carried by Facebook. Now, Nika bisa baca you get a problem. Now, Bible inotiratidza pana something. Mweya mutsvene unesengati mweya mutsvene. The Holy Spirit. The Holy Spirit manje mawerenga 2 Corinthians chapter 13 verse 14. Yet the fellowship of the Holy Spirit, not fellowship with, but fellowship of God. If fellowship yamweya mutsvene. Now, chekutaka chedawo kusenda kuti supposed to talk about the presence of God. So, mweya mutsvene ane zvinhu zvitatu zviri paari, zviri distinct kwaari, zvinotibatsira kuti message yangu make sense. Kuti mweya mutsvene is a person. Ndimwari patakutora ari kwatiri isusu. He is a person. He is referred to as the person of the Holy Spirit. Number 2, ane presence. He's got his own presence. Number 3, ane authority, he has got power. Now, we are generally familiar with the presence and the power, but we are not familiar with the person. Very important. Now, the power man, like if we are going to pray for the sick, so when we pray for the sick, we generally see people being healed. But now, Psalm 107, I think verse 3, to the Israelites, he revealed his power, but to Moses he revealed his ways, which means to Moses he revealed his personality, who he is. Now, why Mweya Mutsvene is a person? Mweya Mutsvene is what he is. He is God, but he is a person to any personality. Ephesians chapter 4 verse 13, do not grieve the Holy Spirit. So kana bozakajacho mama sorry kushakisa chechi mawachitawa no refer Mweya Mutsvene as an energy, you see, or electricity. Like Mweya Mutsvene is not an energy. Mweya Mutsvene has power, but he is not power. Munane mari hanzi mari banonzi ane mari. So it's an insult kundisa pa level yemari. Because ndinogona kuita mari nezvinhu zvisiri mari futi. So mukanditi mari mandikonfaine kuti mita kuti pane zvimwe zvinhu. Sana Mweya Mutsvene manje is referred to as the Bible utanzi is a tatungize ane personality, which means number 1 zvikuti the Bible says you can grieve him. Ku grieve kurwadzisa. Emotional, not physical. Grief is emotional. It's a personality. Now, remember the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit. So if it's that you cannot fellowship with an energy, you cannot fellowship with an it. It is the Holy Spirit. It's an insult. It is here. Imagine that it is so fun. It is good to listen. That apart from this broken English, you can't refer to a person. Now, Romans chapter 8, verse 16 and verse I think 26, 27. Don't make about it itself. It's an error. King James error. I can put a pause error. Don't make about it, which is an error. Making sense. But anyway else, Mweya Mutsvene is not referred to as an object.
inanimate object kuti mwemucheni takutonge. You see, mwemucheni patinomona manifestation yake ye-dove does not make him a dove. Manifestation yake ye-fire does not make him fire. Make a sense so that it's not bad. But no matter he can be grieved, which means he's a person. Number 2, I think Acts chapter 7, verse 35 or 51, if I remember. They resisted him. So you do not resist anything, so you resist a personality. Hebrews 9 verse 29, more or less the same thing again. They vexed his spirit. So Mayamucheneka is not an it, he is a person. He is referred to as a person. When I say that, he is a person. What is a person? It is not an it, but he is a person. Hebrews 10:29, Acts 7 verse 51. Those 2 verses. It's important. We want to Mayamuchene referring to Mayamuchene it is here we are worshiping you. Oh, it is good. That's an insult. Wow. Because the people does not make him any it. Remember John chapter 3. Nicodemus, brother Nick, and Jesus Wachikawa. And so the Holy Spirit is like wind, just like that. You can see the effects of the wind, but you may not necessarily see the wind. So you can see what he is doing, but you may not necessarily see the person. So I want to a byproduct. Environment yatagadzira yekuti aite zvaarikuita but azvinoti ndiye ina wacho. Parikuleka. Now, so I'll give you a good example to make a sense. Quite a lot I've never really met motorcade James in South Africa at any other time except once or twice. I want to motorcade there. Yet out from such a motorcade, he wanted it is so grammar, and it's in one day in French. Now, very few people, I mean most people in Zimbabwe, they know the power that ED has or wins. Was another president missing? And there's all no tower that was not really chicken. If I was some Kabaya, if you have a man, I got my little back. You got better from one actually. Wait, I go down most of that. I was remember from a president, I was soon going to Mamma said it was not a shit. Now, this is what Simba, the name of the Simba, but very few people have experienced his presence or have been in his presence. So, you are in the presence of someone, that is proximity. In terms of distance or in terms of our created environment, to enjoy the presence of the person more than the power. Now I explain it deeper. I need to know who focus around this. Deep things, hallelujah. So first 10 minutes, make sense to name. I say, now, one was Shoma, even more so, was Shoma, one was the person, and motorcade man, motor brilliant here. It's not very strong. Driver is in the presence of that person, so he can experience the presence of that. He can actually greet the president. Those who are in terms of proximity, they can experience the presence of the person. But as long as they are close to the person, now they can get to be simply because you experience the power of the person does not mean you know the person. Simply because you experience the presence. Let me explain the presence. Uka fellowship a second Corinthians 13:14 with the person. Uka fellowship uka taka kutorana na mcheni on a daily basis. Whether our moods were or not, whether I love you, I adore you, you are precious to me, I want to know you.
I want to hear your voice. I want you to guide me. Romans 8:14. As many as are led by the Spirit of God, they guide me. Blah, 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 blah. We can create an environment. You go to the person becomes comfortable. You will begin to experience the regular His presence. Tika worship, no. Worship, presence. This is something else. Now, no presence. The person is releasing or manifesting His presence so that we experience His presence. Because the Chigumpa attention to create an environment, you put out, wow, I can be among them now. Mukachiti family, it's easy. Kuzutaka kuone simba lake. Tumara kutaka ufamba upande simba bana. Now, it's a process inotipa yekutaka kusia the person, the fellowship of the person, and the experience. Inotipa consistency in seeing the power. Why the church does not see the power consistently is because we don't fellowship with the person. So once in a while, to my wallet, it's one of the take to listen about says my president. I don't know take to listen, but I'm not see Baraki on a regular basis, on a constant basis. Moon understand the person. While we join the pumping tweet once in a while, we go to Paco, generally. But when we talk about experience a presence, your president, what they can go to face like we don't know more. One will be after but one can go to come take and one who wish state of God. It's representative. But one man, one look at one garana one chance ili high yekuna simbarake kawa then wanaona wanzi ne wa wanaona wanzi ne wa wanaona simbaro bajerera kwa sanga nduba wanaona simbarake kupa wanofinish bana on a daily basis wani advantage now that is referred to Bible is not an heat, it's not an energy, it's not electricity. Although my work can manifest, unaona kusifiro shiri, kana kuzongi pale mageti, kana kuzongi wow, ili na remember mazani ebo tuchake imali, tuchaka mandaka kutaka chabu, yazo utaka kuchaka mali. Then they go panda pa kupisa, ndika hawa na chiworship, makana yours. I said I would feel heat. I'm sorry about it was just heat amazing. And then there's what I see take because no matter how to know that heat no guy important worship another realm of worship that I would literally sense His presence. And after some time I watched that nakataka kutoka shirimo wow pale zubitika bana. Zisine kupareza kumotongo na manda but moziti roma wako hivi. Bosi maruda kumzubika mali kufungira anenga haliko. Lokuti by faith mulipano unoda kuti wanzine wao by faith kazhinji unoda kungotumana naye tama uhenke naye kufungira utanika ripano unonetsa because unozozese kuti uripo but unoda kumbozvivirawo mari wega saka uka fellowship kuramba uchitaura naye unoguma wane zvima encounter zvako zvononyorwa pasi ndainamata gumbo rikati ndainamata mweya wangu ndainamata pfungwa ndainamata ukaita twakadaro tunosimbisa kutenda kwako. Mukwana noti mai wakafana pano kuzoti ndi marero aukiwe kudisi patakura isusu ndaitamba kubhora weshe mai wangu akatidaidza mbai akati peni nometa pamare pesa na mai wese walipo mai wangu akadaidza ubvunza kuti ndi mai wangu ende kwatakatokura haukungotenderi kubvunza kuti wairo wazvo kuti du audaityairi na mai kamwenguka unofana kuti uya kuti mani saka na ukaona wakutakatadza kupika voice ra mai wako there is a problem between the relationship yako iwe na mai wako. Hausi kupedza nguo uchinzwa mai wako achitaura. Saka na nokwisina kuti maroro batari manisi bara mane don't fight with them. Kana uda kwatu kwa pulpit ya namata wakadzira environment yekuti wafellowship naye wachanzwa influence is the code. Now, the Bible says, never in John chapter 14. John chapter 14. John chapter 14, verse 16.
So now look at John chapter 14 verse 16 and 17, John chapter 14 verse 26, John chapter 15 verse 26, John chapter 16 verse 7. No man verse how to put it, he is referred to as the person. Now verse 16, you know teaching. And I will ask the Father, and he will give you another comforter to be with you forever. Even the Spirit of truth whom the world cannot receive, because it neither sees him. I know to eat, but Jesus actually refer when I am saying I want to him. Some channels but he is referred to as him. He, him, and himself. He, him, himself. Because I want as a person, as he was also a person. The only difference is Jesus wakaine muiri also not make was are not my personal pronouns. He, him, himself. Munano refer. Now it's why because it neither is the world. The world neither sees him nor knows him. You know him, for he dwells with you and will be in you. Verse 26 says again, but the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you. You know, if he was an energy, how can energy teach you? He's a person. Now, then he says, what happens actually in verse 26? Bring to your remembrance everything that I've said to you. Chapter 15, verse 26. But when the helper comes, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will bear witness about me. He will, not it will. Chapter 16, verse 7. Nevertheless, I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come, but if I go, I will send him to you. Then verse 8, when he comes, and he becomes, he will convict the world of sin. Verse 11, concerning judgment of us. Verse 12, I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. When the Spirit of truth comes, he will guide you into all the truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will declare to you the things that are to come. He will, verse 14, glorify me, for he will take from what is mine to be to. So what you then learn here is, you see, let me give a good example. Why be particular about how you address the Holy Spirit is because in those located environment, you see, give example. Ndinoenda nzvimbo dzakawanda, ndinoenda kudzimba dzevanhu vakawanda. Dzimba dzizhinji haufunyatsofila wewe wakaboka. Yemapoint. Unaweza kunata kwa pana pauti. Ndira angu pana wapati. Handisi kudiwa baba. Makambozviwa. Kuti hawana option yekuge but handisi hausununguki ba. Kana kugara pasofa unokuita zvikuru zvekukona kudai sokuti because unotya kuti unonzi munotyora magariro makaita kudai so. Zvinobeka tutazvokarati pane nzvimbo dzokuti ukaenda even not just kumumba vanhu even mumota nemunja pane munoti kana kudai kuti ubata kudai so unoti munhu rega ndimuganda kada kudai because unozodzimuka chitsira chinotyoka mutsunje ipopa kana wazviitwa nhasi itachaida. Now what it does not want to do so. You can't fully express yourself or opinion because haunakunyatsa kusununguka. Isusu tichikura isusu zvataita takapara mulocation, anoziva. Saka mulocation kazhinji kacho hembe wanga inanzi but waizopfekwa nzembe dze nonodzemba even mafesi ekumarai maizomukona zvokoto ndinokuenda wakandokupera upachi. Pane wanga usingambofinya ngokakufunga kukumbira wanga usikakumbiri. Even zvinotidzira. Why? Because unoziva kuti mitemo gumi yacho pahembe dzinonga dzakawandisa. Usapfeka kuita kupfeka wakadai so unobva ukamisa. Wapfeka unofamba wakadai mafambiro ako manje inoyambira side one. My point is this, how a person treats you determines how free you become to them to relax and manifest yourself. Kune nzvimbo dzoti hautauri manje unonga wakati zii. Hautaoneka kuti zii, vanhu vanoti unotaurika. Kasi mutaura pana unotaura. Okay, that's okay.
hauna kukerefora environment iri conducive yekuti unogona kuexpressa yourself. Zvakafanana mweya mutsvene ukaramba uchimuti it's insulting. And mweya mutsvene isi one thing chandakakuratidzira isiso mweya mutsvene ainyanya kushandiswa kana kutaurwa itakuti aitaiti Holy Spirit session, Holy Ghost session. So it's like mweya mutsvene kuti iprostitute inongodiwa badzi for pleasure yedu pedu kwatasiyana nayo. Makaona kuti mweya mutsvene haataurwi maningi nezvake maningi. Yet the Bible that when he comes he will teach you all the truth. Yet when they read the Bible they don't even ask him for help. Mweya mutsvene open my eyes. Anongoreka kuti baba when you teach chako manje. Baba na Bible kwadarorenga usiku mweya mutsvene rakaoma kwere because he is the author. He is the source of inspiration in shoko yedu. Saka inooma because ndiye anozarura zvakawanzika zvamwari. Now, what I'm saying is this: he is a person. Fellowship fellowship with him, talk to him, give him any times so that it doesn't complicated management. This is the day the Lord has been talking. Guide me, lead me this day. Take over this day, inspire me, guide me, lead me. According to Romans 8 verse 40. But guide me, lead me. I don't know what's out there, what's there in front of me. But just take over the road. Now, for example, there was an example 2 years ago about near Revelation. Kuti hakuna munhu unotuka ukaonana naye unobva wataura zvinhu zvese. Ndiye ndisikaso. Maya. Magasinga mwechi. Inozwa baba. Now, ndamuziya sene mchera. But the more yatinoramba tichitaura, tinoguma takamufunda muzi. Ndawaziya kumba kwa makabva sene ndewani. Chikwani. Ndakuziya kuti ndakafuna chipana ndikupi. Takutanga mutufu wanga kwenyumba makabva ndewani. The more you know about the more you get to know. What is what's some what the more you know fellowship and the moon, the freer you become. And you say, and you don't want to expect to grab a chipura mese. Never ask complicated about after 7 hours. He is like a person. In any relationship, so do you know what is your phone? Mamsa no phone, Mascati no phone. One out draw school and do check out. Did he say anything here? Shakamina say, pan anything wrong here? Mabamina say, Mageta will get a 14 hours, 16 hours, and goes some other short man, gets an 11 and 5 a.m. Papa say, Paris, Pana check a Panasonic, this was a Malay, Sakamina say, and make it what I'm saying. So she check up, but I couldn't check out what I said. One don't have somebody down and I Mukatwan. Making sense. So because she check out, I say, what's up? So I'm say, Chi, I miss you too. I want hallelujah. God bless you. God bless you. The anointing is upon my life. No. Now, why you do that? Because it's a relationship I have with them. It making sense. But remember, I talk about relationships, as well as talk about revelation. It's about relationship. So the longer you finish, he begins to manifest himself. At times, you don't even have to fast 7 days. They experience his presence. Then the power of God begins to manifest on a greater and higher level in your life. You can take your sins, guys. Garage and pass. That don't mean anymore. Under the old covenant, presence yamani yakanga iri mu box. And yakanga confined to a particular place or environment, geographically speaking. But in the New Testament, Marivano Zibisa kumatenga kana mu box oya kuzogara mukati nevanhu. Nobody says Emmanuel, God with us. Now, 1 Corinthians chapter 3:16, 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you? 1 Corinthians 3:16, 1 Corinthians 6:19. In other words, mwayamuchena achagara kudenga manje. Augara mupi? Kama na augara mupi?
mwili wako yondo yatemberi yake yamuyamutsheni muyamutsheni akugara munewe munesikati muyamutsheni akugara muneni one more time that muyamutsheni akugara muneni kana muyamutsheni akugara munewe kuti wagona kutaura naye anytime hauchaendi kuJerusalem like hana akamira kuti aende kuShilo iwewe 24/7 ukangoti baba muzita Jesu muyamutsheni anozati we do not know how to pray as you ought to but the Holy Spirit helps us. Saka kuti muyamutsheni chitibatsirai totaura naMwari pakunamata he then comes in to help you. After a week, maybe a month or two, look about to prayer is mechanical maningi because prayer is not mechanical. And you go to Mwari listen to Mwari shika dinambia ene futia ene me ya isa ndaba itika dani kwa china matamari muri kwere mani because prayer yako is about it's not a relationship. You see, it's in a manipulation, a twisting. Unogochiti Mwari makana kwa frere misoki uchiko pesa kuti Mwari dawa nyanya ya kuruse nyenda Mwari muri mucheni but Mwari nyanya isa nyanya kuitika. So kwa uli it's not about a relationship, it's about what God can do for you. So uka create a relationship is in a with the lady who was what happened was I for 22 years. So she came for 2 years. But for 22 years prior that time yakapatizaiti daima antidepressants daima sleeping pill daigona ndesagona kurara because of level of depression and so I needed my tablets with the saka itanzi after down for 2 years you never laid hands on me but ndaigogara chidwa show and begin in the environment where God was present. Ndakazongoshandisa kuti ndakutaka kureta to something chichikuitika kwanga madhukazi tablets asi kushanda ndio arureta matablets unofana kusika matablets hapo. And she was 22 years old, she was my tablets, from my 80s. You see, so at times I tell people the key thing is to sow the presence. He is in you, but he created an environment where he can begin to manifest himself in you. And don't complicate it because I know in times tikataka kutoshika unaona mtu mchezo maana ngo mitsa kuzwa mara baba nataka kudaiso utakoma dada hizo kuna hizo munhu wese ane paanotakira munhu wese ane paanoshika kama zvinotisa uchipotasa pasai baba utakutasa munhu wese ane madzira tamwari saka iwe usazvienzanise nari pasai bose paakatangira nepauri pakatosiyana saka iwe tanga peuri ipo papo na kutokutenga nasi mari every morning it's like an assignment, it's mandatory for me. I welcome you in this day. Good morning, Holy Spirit. I thank you as I'm sleeping. I welcome your presence. Hallelujah. Ini maswali ya matsikira. Ndani matsikira, chakta kwa tendeuka. So ndakanzi na ainza amon bisera. So ndiye akapata katendeuka 1996. So katiti ndakuta tuna matsikira za wakura two things. Plead the blood of Jesus for her and welcome God for her life. You got to say, in the name of Jesus, you know, to them, I can't stop talking to himself. When the man was a child, I wanted to she would have para just for her. They don't mention welcome you. Change it. But I got to disappoint that all my assistants. I was like, but there is no option. I got to go without it's a lose-lose situation according to me there. So when I was mentioned now, plead the blood of Jesus. Wow, it was like, after some time, was the more that they became conscious, but I'm not pay safety. That in the Maroka, call out to me the ones that show you create many things that you know it. Hallelujah. So the more you know about that, he finds pleasure in manifesting himself to you. But challenge on you to Kashita, that's what my men are some start Jesus. Was this cycle of Kashika? Hey, glory. Mota Panaka, Dolo, Zero, Isha. Oboto Bano Farmaso, Mari. The guy made a Zamanya. What's happening to the guy is so now, Marika, one of the personal is let me give you a good example. One of the things that I can notice, Pataka Tendioka, Takati almost 4 or 5 group. So, but group race, I tell you natural. So, one is not going to have is not sleeping. I'm talking to Taura. So,
ndotoda kutaura kwacho chitori nechipo ari chisine nekuparidza chekutotaura kwacho. So ndakatsanya 2 weeks ndichiti mwana ndoda kunyarara taurisa mai banda akatanga maziva kuti akachagaurana chingoti unonyanya komana unonyanya bese ndikapinda mushoni wachiti halo right yesanzati yesifana chimba nezvekuzimbabwe inandisha izvi because mese ndinochinamidza handisada kumira mukirefiwe haibanda mendo vachaita sezvatikusauzindira kunogozi inochinamidza munhu wese endiboseti plus uri kupi fiyo uri pano hamuri kukiwo muye munopinda nekusemunomira nemakadzoro ndoaho ndosvika ndochipa fiyo ndotoita paidzi ma$40 paidzi ma$40 ine ma-full tank dhara isaimima mareshen wefiyo but ndaitotaura nemunhu wese saka it also paid the same next day bana izoti unozonyanya komana saka ndiona takagara nonaa zvakwana wandiri watienderere. Hallelujah, hallelujah. So my point is, it's impossible for you semwana wamwari kuti kuti mwari vanoshanda nepersonality yako. So ndakatsanya for 2 weeks kuti mwari ndoda kunyarara. I want to be part of ndakanyarara. My own is very quiet. Nyarara so famba ndakanyarara zvakana. Ndinoti dzakadiremera ndichitotsanya kuda matauro edaitaimera ndairemerwa so ndakanyarara ndautaura kuti akoma ndotanga nguva inonyarara mandazongona kuti inoti God works with my personality. Zvanditondizvozvezvi kunyarara kwako ikokwenda kwanayo kana kutaurisa kwako mwari vanotoshanda nazvo izvozve. So tanga palevel pauri ipo papo. Don't try to be like me. Inini ndaisaka ndakambokudzana sema ndakambotsanya kuti ka tuisi matwisa mwari wake mari tuiwa ndikatsanya tuisi mwari wano unosika ndichiparidza ndandizvidini because ndo ndikasumuka kana ndinobrinda fire of the Holy Ghost vachinerera so ndichiparidzo vanhu vachitya vachitendeuka so but vese vanoparidza vanhu vanongo vachiseka kana handisi kuzvida I rebuke that spirit of fanaticism of ndaita handisiri murume wangu handisiri why is serious preaching? And that's why you do this. And that's why you participate. Hallelujah. And we're going to prove it. That's why that's why you man. When I want to do this, what was it? That's why we say that we prove it. Man, I want to know. No, so I did it. And you have been saying, "This man will depress. No good right." Ah, no good right. No, Zako should go next. Because we don't know what's it. Boss mrojo mamu sumuzana zvigumwe uchikatana katana uchitsamba wazoya kuno kumandoseka when you about to fire but in the presence of God. Amen. So presence yamwari haisiri kudenga kana kuJerusalem, the city of David. The presence is now in us. So isusu now tisuma hosts of the presence of God. Yeah. So basically, remember, 1 John chapter 4 verse 4. You have welcomed little children and they have overcome them. For greater is He who is in you than he who is in the world. So when the greater one, the Holy Spirit, is now in what? Us. So when lives, our lives never be the same. Which then presence here, you know the sheets. But then I tell you, I do better than 1 Samuel chapter 3. Bible note. Samuel anga akarara beside the ark, and Eli was sleeping in his own place. Kwete paifa is tukana panzi own place loti pani paifa na kulala bataka disenda kulala sana. Chapter 3 verse 1 yandichi, and mazuwa the word of God was there. The word of God was there. And there was no widespread revelation. Now, what a bad stated situation. Yekuwa a spiritual leader sa Eli, marwasa kachatao. Uri simbo yekumbira wandu kunama, marwacha wasa kachatao. Hey, that's a soul inside.
Mwari was pese pane ark voice right out, pane ark revelation will be there, pane ark power will be there, pane ark presence iripo, pane ark prosperity iripo. But during Eli's time there was nothing like that. The word of God was rare. But Eli aripo, he occupied the position of a person who's supposed to hear from God and deliver to people. Then you wonder, what was he saying? Yet the Bible says, "Shogorama ranga richisiriko, ziono nezviprofita zvichisiriko." So where is my sungo waitaura zvemusoro wavo? Nobody zodzika ukadzika vese yacho chienda kumberi munonzwa kuti anzi chapter 3 so munonzwa kuti anzi there was no frequent vision and at that time. Now Mwari presence yao kuwapo kwayo Mwari mwemuchene kuwapo kwake matiri haisi guarantee wanje kuti achataura. We have to create an environment isusu yekuti ataura, because the Holy Spirit is a gentleman. He will not force himself. Good by fire, by thunder, and shaka utani, but he's a gentleman. You create the environment. You create the room for him to enter. Then Bible tells you, no bakazodaitwa murumanzi Samuel akarara pa side of presence. Wanonzwa Mwari panotaura Mwari anotaura kune vanhu in terms of proximity vari padhuze naye. Wano create an environment kuti amunzwe. Zvinonzi Samuel akadaidzwa Samuel akasumuka akaenda kubvunza Eli kuti mandidaidza here pakati pousiku. Zvinonzi andina kudaidza here. Anobvunza kudaidza dora. Odzoka ora kudaidza kutaura. Initially kabembe kuita kuti ndofunga mfana akatsama ndichone chano chine ndomunga ndinobvunza akudaidza kuti kana test yacho yakandira ora. Odzwa kuti Samuel obva asumuka akati ndiye. Obva enda futi obvunza kuti ko zvinonzi andina kudaidza here ndakura. Kechitatu manje obva adaidzwa futi. Now ndofunga Samuel akambuka kudhara ndaita majokes. Ndikutsaya kufunga kuti uri wadaidzwa katatu. Osha utani ndikuna wacho wetiri tupa. Wandidai kuzwa ofina nafina soka chakusika 12 soka wasipobwaje. But we samira ngapo ila yanga oita funa ile mandidaidza zikasanira kudaidze. The Bible says and he perceived kuti God was communicating with the young man. Tino pakati watsa kuti Samuel akapindura akati go and lie down. If he comes atoze kuti man don't level a backsliding yakashanda yekuti unoziva kuti ndimari hauti handetese tourara, because I am at my own place. I'm supposed to be with you there where the ark is, so that I can hear also hear. Kusataura kwamara hakuna kumuva murume anonzi Eli. Hakuna munhu kati Eli vanochemeta kuti Eli hakuna kumumuva pakuti mara haasi kutaura ende chikura dasataure kusava papresence pake kwakutosununga zvake kuti you know what Mwari akataura newe unoti ndiri panotaura ndini ni Eli ndaenda kofugama naye kuti ndimara kudaidza because ipesivi mazuva vese ataura ipesivi yamina Mwari anotomiyamu akadarika kadetora tese pano kudaidza ndozwa unototendeuka kuti Mwari ndati muchakuzwa but pana ndaactivate ndada kukunzwa akatogutsikana kuti chinaurara iwo womunzwa kuti akuti chi ozodudzwa makusema kwakutopondera hope. Tine maleaders asununguka kungolida Mwari wasingachataura wachitofara kuti motsanyaka nekunamata monzwa kuti Mwari kuti chide tozoyamba chasangana musesande chanyasaura zvakamira sei tozonyatsa kungolida aine kuzogavhena kuti Mwari achinoshanda zvakamira sei monzwa Mwari monzwa Mwari chibotanambasaidwakusadaro. So the Bible, I want you to listen to this. The Bible then says, Adaro Eli. But because of verse 7, yet, and now Samuel did not yet know the Lord, and the word of the Lord did not yet be revealed to him. Now, Samuel advantage kuti akaramba aripo zvakazokonzeresa kuti anzwe. Kora data kutana matanzi. Ndaikona matanzi ndega munhu mamuti kona then we say that Chove, I remember 2008 that Chove kunamato
Even if you come up and say bed bank so there's a bed garage. So remember my bed guy is my simple garage, my simple change. So make the same guys or better to talk about battle blanket matches and I think that so to Namata all of us at Kamaka language so you cannot have but chakaita ndichokuti advantage ndakaramba presence kusvika zosununguka kuti dziridzo ndingi dzandabwana Mwari kupasa zvinotaura Mwari ukaramba uri padhuze naye anotanga kuita zvinhu zviri supernatural in your life. Hakuna munhu anoramba achiswedera pana Mwari ane passion ne desire to know God, to be with God anoramba akadaro. The longer you will stay you set aside a bit of time, setting aside time. You are, remember, Bible not teaching, ukareka Bible zvakanaka. My brother here. Dana banana that is when you go to big channel there. Bible not Burmano, the presence of God, the Bible not Enoch, Genesis chapter 5. Enoch walked with God from verse around 18 to 24. Enoch walked with God. And the presence of God was with Enoch. And Enoch akaita yield himself kuti afambe naMwari wacho. Mwari hakumanikidzwa. You have to acknowledge Mwari. Kuti Mwari you are with me, but I want to wait days. So Enoch walked with God. Bible that he was no more. Akashayikwa. Kuna kuti munhu anofamba naMwari anoguma aitwa so. In other words, it's ukafamba naMwari who is divine, the divinity, the divine aspect of God. Iwewe the humanity munhu nema mistakes, nema sins, nemisika, the more you know about chifamba naye, the humanity is swallowed and eclipsed by the divinity. Unozosheka kuti nyamaka waipopota muzi waita kavhura muromo so ramba yaibudapo but mazuva ano yawai divinity wrapped and removed. You become no more. The presence of God brings the transformation. The longer so you experience the divine power of God. Presence this is where transformation lies. Basareno is to pursue, to create an environment, an atmosphere. We experience the presence. Maria amanikidzimba kuti ndichauya kubeginya Sunday imimi kimundo sakidzi wawiri watatu Paul Sunday wawiri watatu wakawa kutsvaka Mwari wiki rese wouya wosangana panita explosion. We are in a busy world, but we can set aside a minute or so. You want to but Minister Anthony, I love you. I love your presence. I acknowledge who you are in my life. You created an environment it's easy for us to experience the reality of God. Now, let me tell you this. Why is it in the church power? When you talk about real power, it's no longer manifesting. The church is as broke as the world. The church is as sick as the world. The church is as worldly as the world. The church, why? You see, because people stopped the fellowship with the person, and the presence was gone, and the power can be seen. So you don't have my excuse why we are not seeing the presence, why we are not seeing the power of God. Yet, if we are honest with ourselves, imagine the church patari wanaoipa wachitaka kuzoda kuparidza wachitaka kutichi mara wachipozi batoni stick tiri kuapa ndere pasina Mwari pasina simba. We are giving them a powerless, if for lack of a better word, a presentless battle stick. So they don't know God, what I call raw God. Mancha so vamos eu chega kuti makomana Mwari Bible akaoma manoita mudana Mwari Bible is the same yesterday, today and forever. So now David is the same yesterday and forever. Today because unotipa pressure kuchaka Mwari because today wanaenda kutoka saka ulipi
Psalm 77, 78, kusvika Psalm I think 10 something, 106, 107. Munondisa kuti David anenge achiti tichaudza vana wedu nezvekuda zvemabasa makuru atakaona aMwari. Tichaudza vana wedu nezvatakaona Mwari vachita murenje. Tichaudza vana wedu nekuda kwezvatakaona paRed Sea. Tichaudza vana wedu nezvakaitwa paJordan. Tichaudza vana wedu nezvaMwari rakunotadza. We shall share with our kids of the goodness of God and the wonderful acts that we saw in the desert. Tichaudza vana wedu because Bible ukaenda zvona mavhesi anotaura pachapter unodza uchinzi wakafamba mudesert hapana kana one akarwara pakati pavo because Mwari wanga wari pakati pavo wari mudesert aki iripo manheru masikati aki yaita gore pamusoro pavo kuti vasatsve nezuva manheru aki yaita shonga yemoto there would be a pillar of fire so that our total temperatures in desert anodzika zvikai. So God in all aspects of their life he covered them. So why tichaudza Mwari nezvatakaona Mwari vachiita kuti chifamba he was there tiri pakati he was there. So tikashaya matestimony isusu tichashaya chekutaura vana vedu kuti vachikoti Mwari vakanaka totina Mwari nekufema munotenda Mwari vakanaka kufema Mwari vakanaka nanga iri kufema zvayo asi Mwari vakanaka tiri kufema. So hatichina chinobatika as a result of not spending time in the presence man. So we become like Samuel man. Hallelujah, hallelujah. And Eli wekuti hakuchina manje. Saka munhu wese ndaitaura these other guys so Bible said kwamba kwenyeudza predominantly I think half of them, more than half Pentecostals were from church power, Marcelo church because they were church with the main church, and most of them, normally a pastor, elder from a church power, was going out for refreshment and things like that. So one of the things I also did discover, there was a do you know what tikashaya presence yaMwari preaching zenu they become like motivational speech. Kuti say inonakidza sokuda vanonzi anotaura so but power hapana. But what transforms a person is not what you say, it's the power that is behind what you are saying. Hey, Dr. Menanasate. But it's important to kunzwisisa kuti it's beyond kuti baba anotaka vhura mavhesi akakota so akadzika akadzoka akadai akabata iri akaridhaisenta so akaripwanya akaridai akasimudza akaridai so aiwa. But the question is, are people being transformed? Are miracles taking place? Are things happening? If not, let's go back to the presence. Absence of power is a result of not experiencing the presence, simply because we are not fellowshipping with the person. We have neglected the person. We have neglected the person, and hence he is not manifesting anymore. It's required of us. It's in other words, the onus is on us as the church. Kupa wanawenda something chinobatika chama. You see, look at Europe how it is. Ku Europe ku church nona mazirana ambu ya msera ndo church members are less than 20. But mkaenda kuma 70s, 60s, 70s, 80s, churches are in their thousands. When they started diverting, administration anakushaka. But haifani kutora nzvimbo yes the spiritual aspect in church. When they focused only on admin, wanu newana chinoita kuti wana mugeneration ira tinaye WhatsApp yedu social media wazode kuya kuna Mwari wachakoma kuti aini kuchechika ndani 18 don't force ene mtema iri kupasa mazwano kaino kumaya kuti aumanikidza kata ndisikuda ukanimaniza report you to social warfare mene kuno kunechi then it becomes a problem because achari kuona chinokudraw kuna Mwari wacho ari kuona talk and no show kuti Mwari vari kutaura ndikuziva ari kutora kuna Mwari upi Mwari wacho kuba kuda timoonisusa. Haleluya. Hamuzundiza zvetiri kutaura here kuti kana kuchechi kwacho tokubudiswa kunze nonzi tabai panda kana tabai whatever toita majokes tojoka hapana chaitika. Madam is ndiri kuti it's important for us kudzoka back sasame togara torara pasaidi pewepo waMwari kuti meyamushe I repent of having neglected the pursuit of your presence. Should have been pursuing. Tachaka zvimwe zvinhu zvese but hamuna kutsvaka imwe. Zvimwe zvese now let me give you this example. Galatians chapter 5 verse 25. Inoti here. If we walk in the spirit,
Let us keep it separate. Kuchita kuti mai zvetofana kuti kutodzoka pakuda kufamba naMwari day kwa careful nanje mulipo ere pati zvatiri kuita. I need your presence. Kuda kufamba nemi. I don't want to miss a step. Church yedu pairi izvozvika in the sense of the body of Christ. Including our current dancing church. Itiri pekuti panapa. Mukareka unamo zvinonzi mai waJesu, Mary naJoseph wakafamba a days journey kurova zuva vachifamba kwakusati wane mota saka rova zuva vachikwenya basi wasina Jesu. After a day kwazobvunzana ko mwana uri upi Jesu upi wacho akaprofitwa naGabriel akablesswa naAnna na Simeon. Now naturally let me give you a good example. 12. In mwana wangu is 12 going for 30. Just present. Hakuna kwandakaboenda ndikapinda mumoto ndisina kucheka kuti ari mweyo amuzondiza zvikuta hakuna kwandakakwenye kunyatsa kutopinda mumoto tatato kubva kwamutaritama Harare ndozoona ndamusiya kwamutari andisati ndamboita kana kubva kwachikoro pake chaasada kubva paakatanga kuenda kukreshi chichi isi ndichidai hapana one day ratakambomusiya ndototora umwe wacho ndoenda ndozoti akouya ari kupuya. Number 1 natural hakuna mabaundanameyonga. Number 2 mwana uyu manje akasina kungozvarwa zviri nomo kwakatoyangirosi kataura namai wacho. Number 2, number 3 mwana uyu paakazvarwa kwakatobva vanhu wakabva nemari wanga wataka kufamba for years wachiya komupa mari. Mwana uyu kwakatobva aenda kutemberi anoprofitwa nevanhu 2 Simeon naAnna mwana ina kwakumukangana haana mudzimana akanzi uyu ndiye Jesu muponesi wenyika angakamirirwa akaprofitwa kubva kuna Genesis ndiye wacho chapter 3 uchatsika musoro ndiye. Imagine mauzwa kuti ndiye muponesi kwete wenyu wekumba kwenyumba wenyika ndimari mapo aMwari. Mary aruziva kuti hatina kurara nemurume kuti tite mwana imirako kuwa naJoseph pakufamba kwakukangana. Ndapa maexamples unoti hazvisi nomamba kuenda kuda kuti pamuenzaniso basi kuti chechi mazuva ano inogona kufamba isina Mwari ichitokwenya ichitoita marevival tichitoimba tichitodaiteya vailakidza Mwari wasimbo zvavo takangana Mwari kwatamusiyawo. So message yangu ndako kusema let's go back to the presence, let's go back to the power, let's go back to the person of the Holy Spirit. Ngatidzoke kuna Mwari chaiye. Let's not abandon the place of prayer. Let's not abandon the place. Zvimwe zvese tingaita pakukire watungamiri malelida wese evangelism wakabata mari. Let's do everything but let's create an environment yekuti vanhu vanoona Mwari. Zvimwe zvese tingaita but tikatadza kupa vanhu Mwari tashaisha. Imagine wafamba a day kwakuona kuti hapana kwakudzoka itakuva kumuzikati imagine waikuita recess kana pawagara uchiti isu tikafamba navanhu ndinowanikwa chi imagine tikabva pamutare mumusha 3 hours unoti I'm hungry hapana kana awa muri mota ndotoke ngatimire apa matichi even ani 12 years wacho unova chitokombrand I'm hungry. You know, I'm a big boy. I eat a lot of food. Mommy, I don't take up to my son. Mommy, imagine, mommy, I don't want to say. First of all, you can't profit from my now. After goes on, talk out with the same man. Another day, 3 days wasted. Tsawaifana kuti wachiva aripo polisi pakati pe. Damnacho. Maybe tatofamba tisina Mwari.
Ndakabvunza mubvunzo mumusi kuti zvinhu zvingani zvatinogona kuita muchechi Mwari wasipo chechi chiramba ichifamba. I think zvinhu zvese kazhinjika. Yeti muridzi wechechi wacho hapo. Ndapadzokera. Zvinhu zvingani zvatinogona kuita muchechi wasipo Mwari. I think kazhinji tingati zvese tinogona kuita wasipo. Because we've proved this fact that we can do it without him. Yet it's not by mind, not by power, but by my spirit. But as long as they get us simple, there are consequences sooner or later. The presence. Shout the presence. Take your seat. So it's important that change no worship is also our church. We need to pray to man. Don't like what you man kuna judge sana Samson. After Buzira Keva, Parutaka Kuku, Antaka Kunamata Timari, Akabani Mapelez. One more time. Jirukosh Ioni Kutibona Kutimari. We've neglected the place of prayer, which creates atmosphere of your presence. But one more time, we need your presence. Tinokuda imani, tunakuona uwepo wenu ni mwako wenu pakati penu. Hallelujah. Mana ndizo zvakanaka. Like Joseph na Mary, let's go back. We need. Why is it? It's a simple mathematical formula. Absence of power consistent in manifesting the power or seeing the power. A result, if the presence is no longer there. Simply because we are not fellowshipping with him. Tunaenda kuna mara tine zvatakuna. Tine mara request. Ndio tunataka kuita noise. Ndio tunataka kushout, ndio tunataka kutumana, ndio tunataka kusoa masisi, ndio tunataka kutaita. God is not impressed with your money. He wants your heart. John chapter 2, verse 12 and 13. Render not your clothes, but render your heart. Because it's about fellowship. Remember, it's the fellowship of the Holy Spirit. My child is fellowship. Hallelujah. I want to make two prayers. First prayer, just repent to you will forgive me for having neglected or ignored your presence. Or ignore so. Imagine just what I will give you a helper, but then we decide to ignore. Imagine, some extra lessons. So to know, yes, I love school, but you need to do these lessons. Or in this one, truth. But you will be some man. In Zimbabwe, I'm church my US story. You sacrifice and every day after school, to know me from Antagana 4 to 6:30. So I'm as one way to combat no means of Chito no park up again. Maka Mota Zagonas, my parents, and I'm man. So he happy not at Snaputera, Tuta, Dakota, to be Bada, Mamma, to Logunatega, do that to become a machine. Could you just say, I'm going to, it's good for you, chapter 16, verse 7, that I go back to the Father. For if I go away, the comfort will not come. But because Jesus says, God in chapter 1, verse 9 and 10. So he said that's chapter 2, verse 1 to 4. The comforter has come. But now the challenge at we've neglected him. He wants to be involved in your life. But you must just repent before God. I'm so sorry for ignoring. Hallelujah. Oh no, Ziva, Usa Ziva, Doja, Ura Ziva, Asi. Simba rango mono diba nesse sezango doda doda doda
simba, kusa simba kwangu ndosha, kurasika asimwi, mari baba muri simba rangu mono, dipa ne upenyo wangu ndoda mari moya muri wangu ndakatengwa para Jesu ndawa just talk to your God. I repent, I turn away, I make a decision. Kuti nansi ndoda kukutsvaka imani pa level pandiri, pa position pandiri, I make a commitment.